Aleck Nyemba, manager we-Eat and League Zimbabwe, abatwa nemhosva ye-sexual harassment apo anga achida kutora zita rekambani kuriita personal. Eat and League madzimai. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Saka kuri kunze video rake achidya kuzasi kwevasikana vakasiyana siyana vaishanda navo ratekeshera uye abva abatwa nemhosva nekuti vabva vaungana vasikana vaakadanana navo ava vaakaharasa actually achivathreatena kuti anovadzingisa basa. Vabva vasenda mameseji akasiyana siyana aita kuti nyaya yake ibve yakora mutu, zvabva zvaita kuti asuspendwe. Operation manager wavo Bishop Musabayana abva ataura achikomenta kuti nyaya yacho inogona kumuomera nekuti there are so many allegations dziri kuuya and vasikana vakasiyana siyana vari kuramba vachitaura kuti basa rake nderekuvavharira muofisi ovafosa kuvadya zasi dzavo. Nyaya yavanyemba iyi yapinda mumatare uye yatorwa neHR yekambani avo vachiri kuita ma-investigations. Change chingokupai zvinenge zvabuda munyaya yacho. Do leave your comments on what you think.